Makolabu ekungobirwa ma lyrics aiwa rega nebokunanga chikiti chakange chine gwiri kwiti konde vapo rasta vari kubuda musaga vari kutadza kunanganisa mangoma anga vanoda kundirovera remix ndevapwa rasta vari kubuda musaga inzwa original racho umana inga makifukafu vangu atopera nayo mani uya radio yawada kana ukada kuvhiko FM kana ukada kuCFM kana ukada kuneto FM kana ukoya kuye kumakodemu ndenge ndingokubaya ndichitapira unge ingatetiteze vana pajamani tichitosimbisana tichoda izvo muchitouya kuchila kuti mesana nabroti tichouya tichitoita zvi konzvama kutora malines angu asi inini handisisivezvama kuti kufa kana kufenda kumakufukafa squati polisi uvaudze kuti hazvisi inini ndinoti madinga ndova ndinotanga nekuponya muchitokisi ndobva ndanopindira chaji chagona hapana mudze kuti chagona hapana mafanza angu chagona hapana mudze kuti chagona hapana akuti akunga sina kwana akuite kunga sina kwana asati ndambomuona achimwa savana zvese zvaanoita zvina kwana chagona hapana mudze kuti chagona hapana mafanza angu chagona hapana mudze kuti chagona hapana akuti akunga sina kwana akuite kunga sina kwana asati ndambomuona achimwa savana zvese zvaanoita zvina kwana aungape makifikafu aiwa ini ndirafu todzova kunge jirafu aiwa kifikafu ove wati kufa kana kufenda bati inini ndoenda kuberi netarenda kana ukada kunditsikirira uchifunga kuti uchandingwarira makifikafu wakandibira aiwa pandakavaimbira ndakazoimba kuti ndoyandadya sakaramende aiwa inini ndiri hurumende ende ndiri sakaramende wakazviimba nafungisai paye pamakaimba kolabo wakuimba uchiti sakaramende tinenge ndadya sakaramende itaimuitende ivende mukasaitenda munopinda sekwende nekuti isakaramende iketo aiwa ndakuda kuva ichakunge vari kuda kubika tumafeti aiwa inini musanditetreti ndakatora nguva ndichigadzira ngoma gurai mangoma ese munozoona kudark sound kuti swat polisi iri muraundi iwe itende ivende mukaitenda munopinda sekwende ndakati kutsomende mukafunga kuti yapinda nevende aiwa ihurumende kudzatomatoni mastariende anokuudza kuti ipariamende musaite kuiitira zvedeve makuda kuti kufa kana kufenda aiwa inini ndichiripo ndiri mupenyu makuda kundivengera bere ndakaimba zingoma ndakaimbwa nevanhu vese vachindiro ibere aiwa ndinenyere yebere ndakati ini ndireke bere burisa ndove inopisa akabva zvimba ipapo akazvimba ndakavaudza kuti ndini originawo makifikafu wese ane nharo anoti bufubufu ngauye kuredio station aiwa ndabva kulocation ndafambira kuti ndikuonesei kuti ndinogona kungova bvumburuza pafunction ndini manafu wemakifikafu ndini swat polisi hurumende tende isakaramende vakasaitenda vanopinda sekwende vakandiona kupodzera part 2 ndakavaudza kuti ndoimba ine handina flu namufana wangu disyst a5 starter takavaratidza kwapitikei takavabvumburudza aiwa huwi ikudiwa nejawi wana madinga amecha furumbwi vese vari kumhanya vaita seudumbwi vese vakamecha udumbwi kuno kune udumbwi musangouya muchiyerera seudumbwi tende bvunza mufanzi hangu anokuudza kuti handife ndakaita zviya zvekuba mangoma evanhu aiwa itaimukano inini ndochkorana nemi pamicrofone kwete zvekuda kuuya pafizikali that's ndakataura ndikati kafu vakomana vemakif bvunzai chilot corner chilot foundation
makasvika muchiita kunge mauya reaction muchida kuzotibira ndiri maaction but this time ndauya ndakabuka ndauya ndichivaudza kuti inini ndiri kupfumburudza mangoma akunge kruga ndichivaudza kungopinda ndiri kakakaka bvunza blacki iwe itende imende ukapinda kuhurumende unopinda tsekwende kana uina nharo pindura hindura mahindira ichibva yapindira tende mende swat police big up DJ Keto big up DJ Tonde Jackson record Musa vaudze kuti imende itende iyi wakati vese vaitende vachifunga kuti pamwe ichapoya 70 but isakaramente ihurumende ipariamente paye pamakaimba makolabo na Big 4 wakabva wanotora tikiti tine gwirikwiti dzinavara ndakaburisa kare bvunza kana milani dollar aiwa ndazwa nekutsarwa aiwa inini ndatorwara nekutsarwa nekuti izvozvi ndakuda kutodzoka futi kunotanga urwere aiwa ndokurwarira zvekuti ndikakurwarira unondipengera zvekuti ndikandipengera ukandipembera aufa ukandipemberera zvekuti unogona kuuya kumberi uchigarira pamberi pemaspika information unenge yalika ipapo unobva wandiona chikudondedza kunge uri kupinda paipai panojika majika